Maswera sei muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regidzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukomana makadii zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 20 years ekuberekwa. Nyaya yandiunza pano yakamira sekudai: ndakasangana nevamwe baba avo vandakasangana navo online, saka vakazouya kumusha. It was last year, tainge tiri tose muna December. Friend yangu akabva andipfuurira akabva anditi, iwe chivaudza kuti une pamuviri. Ndakavaudza kuti ndainge ndabatira pamuviri. Already tainge takatoenda kukoti, ndokubva tachizonochata kukoti. Inyaya isiri kutozivikanwa nababa, sezvo paakauya kunoku ainge achiti ainge asina kunyatsokugadzirisa zvinhu zvake zvakanaka. Akati right now handina mari kuti ndinge ndichienda kunokuroora, but ngatingogara tangochata. Saka friend yangu akanditi zvine maadvantages kuti kana ukachata naye it will be easy for you kuti unge uchizoenda ikoko kuLondon kunova kuri kwaari. Ndikabva ndati it is okay, ndokubva ndabvuma. My mom was there, she was even a witness zuva iro ratikaenda kukoti tikanochata. Saka tabvako ikoko, then ndopandakabva ndachizotaura nefriend yangu about that issue iyo irimo mudariro yekuti inini I'm pretending as if I'm pregnant. Nyaya iripo mukomana ndeyekuti ndakabuda mumarriages matatu, even though I'm only age 20 years old, but I've been married 3 times. Ndichingobuda mumarriages nenyaya yekuti mbereko iri kuramba. Ndo nawo yazondiunza pano. Handizivikana kuine munhu anokwanisa kundibatsira mukoma ndikwanise kuitawo pamuviri. Ndakamboedza kuchekwa like in my second marriage. Vamwene vangu yainge itori n'anga, vakaedza nepose pavainge vachigona napo kuti vange vachindiuchika ndikwanisewo kuita mwana, but zvakaramba. Then I walked away from that marriage. Saka baba ava ndiri kutya kuti zvandakaita ndinokwanisa kana kuzototorerwa murume nebest friend yangu, because zvakamboitika kumashure uko, mushure mekunge andipfuurira futi later on. Then I discovered kuti ainge otofambidzana zvake nemurume uyo ainge akandiudza kuti haaiti nekuda kwekuti haana mari. She apologized after that, akati she was never going to do something like that. Mukoma ndinotya kuti ndicharambwa navo baba ava, because vachati sei usina kungondibudira pachena, which means kuti uri tsotsi. Ndotaura navo here ivo variko ikoko, ini ndiri kunoko kuZim, kana kuti ndinofanira kuti ndinge ndichitanga ndasvika paground. Kana ndava paground ndobva ndachizovaudza chokwadi kuti shamwari zvaunondiona situation iri pandiri yakamira yakadai. So I have tried to have a baby before, but zvakaramba. Ari kufara nenzira rake, is very happy. Ari kuti uyuwo ndiye mwana wekuti ndichasvikawo pakuritaya, ndinewo mwana wandinenge ndichiita take care of, so I need advice. Akatoudzawo nehama dzake kuti ndine pamuviri. Ndinogara ndichingofonerwa nemadzitete angu avo vari kunyika kwakasiyana siyana. Vamwe vari kunana Singapore, vamwe ndo vari kuUK. Ndava kufunga kuti ndinge ndichingonyepa ini ndoita sekunge munhu abva pamuviri, maybe ndinokwanisa kubudirira. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Voita sei? Pari tricky. Hanzi I was trying kuti ndinge ndichiseva marriage iyo iyi, because pamuviri handikwanisa kubatira pamuviri. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi kwedu kwamutoko mukoma pane chimwe chigayo icho chiri kutaura. Chigayo chiri pamusha pevamwe bamunini avo vainge vamboriwo sabhuku. Saka chigayo ichi hanzi chiri kutaura. Zvino kana chatanga kutaura kudai, zvinoreva kuti mumuri munenge muine munhu anenge achifanira kuti ange achizofa. Ndiri kutya kuti rino gore
igore rekuti ndinge ndichizofa, because ndine hope ndakarota ndichifamba navo bamunini ivavo. Takati tichifamba kudaro ndokubva tachizoenda kumakuva, ndikatanga kuchema, vakandibvunza kuti uri kuchemei, ndikavaudza kuti ndainge ndisingadi kuti tinge tichifamba tichiita zvekudimbudzira tichifamba nemumakuva. Vakabva vati kwandiri, munhu wose anozongogomisidzira ranguva rinda, saka handifanire kuti ndinge ndichitya kufa. Ndikati sei muri kuti handifanire kuti ndinge ndichizotya kufa? Vakati nekuti iwe ndiwe uri kufanira kuti unge uchinyaradza chigayo changu chikaramba chochema, ndinozogomisidzira ndanyadziswa munharaunda, vanhu vozviziva kuti ndine chigayo chinotaura chine musoro wemunhu uri mukati macho chigayo changu. Ndichirota hope idzi tainge tisati tatozviziva kuti chigayo chainge chava kutanga kuchema zvekare. Saka pandakazoudzwa nevamwewo vari kumusha, vamwe vari kuHarare, vachindudza kuti igore rekuti kune munhu ari kufanira kuti ange achingangurwa, totonamata nekutotsanya. Saka ndakabva ndatanga kufunga hope idzo dzandakarota. Sofa handina kana munhu wandanga ndati ndaudza, nekuti ndinotya kuti kana ndikataura I'm the breadwinner in the family, handizivi kuti amai vangu vanozoita sei, because mama vangu ivo vatoriwo nechronic illness iyo yavainayo. Saka takatoudzwa kuti dzimwe nyaya hatifanire kuti tinge tichizosheya navo, because vakangoita depression hazvizombomiri zvakanaka. Saka ipapapa ndiri kuronga kuti ndinge ndichimbodzoka ikoko kumusha. Kana zvichiita mukoma, kana muine munhu wamunoziva anokwanisa kundibatsira, mundipa mafoni numbers, kana kuti imi muenda neni ikoko kwamunoziva kuti vanhu vanobetserwa. Nekuti kana chigayo chacho kana chatotaura, chinenge chatotaura, chinenge chava kutoda ropa remunhu. Saka mukukura kwedu mukoma, nyaya yeusabhuku yaigara ichingonetsa, vanhu vachingourayana nekuda kweusabhuku. Kana sekuru vedu vakatourayawo dzavo hama, nekuti ivo vainge vasingachadi kuti usabhuku hunge huchizobuda mumhuri mavo. Saka vakabva vachizouraya vamwe avo vainge vachivapikisa. Ndo vakatanga nazvo sekuru vedu nyakubereka vana baba, vakabva vachizotanga kuita zvezvigayo. Saka zvigayo izvi mukoma taigara tichizvirota. Kana ndiri seni mukukura kwangu ndairota zvigayo zvichitotaura, ende zvigayo izvi chimwe chaikwanisa kuti chiri kune rimwe village, chimwe chiri kune rimwe village, but ndichizvirota zvaitoshanyirana, sekunge vanhu chotoshanya chotoenda kutonokurukura nechimwe chigayo chinenge chiri chasekuru vangu. Ndaiti kana ndikataura nyaya iyoyo ndairohwa namama vangu, because vainge vasingadi kuti vanhu vange vachizviziva kuti ndine chipo chekurotesewa, because mudzinza medu ndo zvazviri izvozvo, kuti kana uine chipo chekuti unoroteswa izvo zvinenge zvichiitika mudzinza. Vamwe vanhu avo vanenge vaine zvavanenge vakabata vanenge votyka kuti kana akangotifumura zvinobva zvadhakwa. Saka woga uyo anenge aedza kuti anga achisimudza musoro anobva atongongurawa. Nyaya yandiunza pano mukomanashi ndeyekuti ini kufa ndanga ndisiri kuda kufa, because ndichiri kudawo kuti ndinge ndichichengeta amai vangu. Ndine mhuri iyo inotarisira kubva kwandiri. Kana ndikafa mukoma, mhuri yangu inozosara ichirarama nei? Ndini breadwinner zvekare mudzinza. Hope dzandakarota hadzisi hope dziri normal, ende zvose izvi zvakatangira pahondo yeusabhuku izvo zviribo mumhuri medu. Ndo yakatangidza rima rose iroro. Pane hama dzedu dzakaromba kuti dzinge dzichizoita zveusabhuku, ende vazhinji vanoshandisa zvigayo, ende vanopira ropa revana vemumhuri kuitira kuti zvigaro zvinge zvichizoramba zviri mumba mavo. Iko zvino ndiri kunzwa ndichidedera, ndinotya, ndinoti kana ndikangoona kalenda ichiti 2026 hana yangu inotanga kurova mukomanashi, because mudzinza rekwedu vanhu vanongofa muna April chete.
ndo panofa vanhu. Muna April 2022 mukoma chakachema zvikare chigayo, tikaudzwa kuti kuno kuchigayo charara usiku hwose chichichema. Saka tainge tiina vamwe mukoma avo vainge vari kuSouth Africa vakafira muaccident musi wa15 April. Mushure mekunge vashayika tikagara muna April of 2024 chigayo chiya chakange chochema zvekare chichitaura, hanzi chaitaura zita revamwe amainini. Amainini ava is a cousin sister of mine uyo ainge ari kuBotswana. Akangoita malaria mukoma, mufunge zvenyu kuBotswana ndobva atodzoswa kumusha, but hanzi iye ainge asingade kudzokera kuZimbabwe, but bamunini ndo vakaita nharo because vaita sekunge vainge vakatogarwa nezimhepo racho, vakabva vati kwete ndava kutoenda newe kumusha. Vaenda nemukadzi kumusha nemedication yekuZimbabwe. Munongozviziva kuti medication kumusha hakuna. Vava kuenda naye kwaMutoko uko kwaakazonofira. Akangofira mumba nekuda kwemalaria yake iyoyo, achingochema achiti dai usina kundibvisa kuBotswana ndaisazofa, but kuuya kwawaita nini kudai ndava kutofa. Kuuya kwawaita nini kuno yatova nguva yekuti ndinge ndichizofa vana vangu. Hanzi akangofa achingochema achingoti vana vangu kani. Mushure mekunge chigayo chachema zvino iko zvino zvemukomanachi tava muna 2026 ndiri kutya because ipapo pandakarota ndakaona tombstone iri rainge rakanzi 20 April, asi tombstone iroro rakanyorwa kunzi 20 April. Chakandinetsa pandakazonomuka ndava kubvunza bamunini avo vainge vachiti ngatifambe nepapa nekuti ndipo pane shortcut, vachizondiudza kuti ndisatya nekuti tose tichazongoperera tiri kumakuva. Saka pandakaona kuti painge paine dombo iro rairatidza kuti rainge richangobva mukuiswa pamusoro perimwe guva, saka ndakavabvunza kuti ko tombstone iri zvarakanyorwa kunzi 20 April ndirani, because ndainge ndisati ndakamboona tombstone rinenge risina kunyorwa zita ini. Vakabva vandiudza kuti nekufamba kwenguva munhu wacho tichazomuziva. Kwava kubva vaseka zvavo, ndikabva ndapepuka ndichitoita zvekutochema ndichinzwa sekunge ndainge ndakadzipiwa. Mhepo idzi mukoma hadzityi kuti uri kuno kudiaspora, dzinokutevera urimo mudhuvheti rako imomo, dzinokutevera dzikakudzipa dzikakuuraya. Ndinototya kana kutofamba, handizivi kuti chii chaitika. Ndanga ndiri kutonamata izvezvi ndichiti Mwari dai zvaibvira, dai mambodzosera nguva kumashure, kana zvaita mudzosera nguva kumashure, kuitira kuti isu vamwe kana kuri kunzi ndisu tinenge takatarisana nezviga zverufu iro rinogore tinge tichikwanisa kuzoyambuka. Munoona mukomanachi, kana April akadarika ndingafara. Handizivi kuti kana Mwari ndingavapa chii kana kuri kunzi vakandichengetedza kuzonosvika April achizonopera, because April ndo mwedzi uri very dangerous mukoma mudzinza rekwedu. Ndinongotiwo mhuri yeZimbabwe kana zvichiita mondinamatira, musazondikanganwa pamunenge munamata. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngativarangarireiwo patinenge tonamata. Hanzi navanzvadzi vedu, April is the most dangerous month mudzinza rekwavo. Naimi zvazvakangooma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Yo hanzi vanhu vanofa muna April kwaicho chigayo chinotaura. Makambozvinzwawo kupi kuti kune zvigayo zvinotaura, ende kana chataura mudzinza munhu anobva afa? Humwe urombwa so. Regidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavikawo chitupa changu. Ino ndiri n'anga, but ndiri n'anga yefake, n'anga yakaenda kuuniversity. Kikikiki
musazondifumura zita randinoshandisa iri. Ndashandisa ghost account but riro zita randinoshandisa pandinomaketa zvekare. Ndinowanzo kuti vanhu vakaita sana Hopewell vane chaunga vachingobva mukunyora zvavanonyora pamaposti avo, ini ndinenge ndatokanda comment ende handitomborina basa nazvo. Ndinodzoka nemagost akawanda ende ndinotongokanda nhamba dzangu ndichitongonyora kuti vanoda kubatsirwa, vane matambudziko, batai sekuru avo vanogona kuzokubatsirai. But mukoma, hamungambofungidziri kuti ndiri munhu akatoenda kuchikoro ndikatograduata. Ini I graduated with a degree of psychology paUniversity of Zimbabwe. Muri sei zvenyu mukoma Nashe? Zita rangu ininiwo muchanditi Daniel. Ndiri murume uye zvekare pandakange ndazama kuti ndinge ndichitsvaka basa ndikashaya basa, ndopandakabva ndachizodzidza chimwe chidzidzo chekuti kunze kwekuti unge uchitsvaka basa, iwe iva basa racho rekuti vanhu vanenge vachiuya kwauri. Ndakagara pasi ndikaona kuti mabusinesses emuZimbabwe ose mabusinesses awo anonzi anoitisa vanhu mari awandirwa. Ndopandakatarisa ndikaona kuti vanhu vazhinji vemunyika medu muno muZimbabwe vane stress, kusanganisira neni nestress yandainge ndiinayo yekutsvaka basa. And normally as a human being, kana kuri kunzi zvinhu zvako zvikasafamba, you tend to blame others and you can blame the spiritual world. Ndopandakaona kuti vanhu vazhinji vemunyika medu vanotenda mune zvemweya kupfuura science. Ndakabva ndachizovhura sejari yangu ndikati ndinonzi Sekuru name hidden. Pandinogara ndine maassistants avo vanoteerera vanhu vanenge vari mukiu, vanenge vakabatidza bluetooth. Ini ndinenge ndakapfeka tuma earpod twacho ndichinzwa nyaya dzose idzo dzinenge dzichiitika panze, vanhu vachitaura vachikurukura. Saka ndinenge ndichitaura nevakomana vangu ndichiteerera kuti zviri kunzi kudii. Saka dzimwe nguva vanoita zvokutongotumidzira riri list rekuti mhuri yakati nezita racho, sezvo vanhu vachizopinda mumatare vari muzvipoka zvobva zvachizonzi mhuri yekwashumba. Vanhu ava vari kuchema nekuda kwemweya wengozi. Mumwe uyu ari kuchema murume uyu ari kutsvaka basa. Saka pavanozopinda mumatare angu ndinobva ndatanga kutaura zvinhu zviya zvandinenge ndanzwa uye zvekare zvandakadzidza pandainge ndichiita degree rangu repsychology. Kupsychology kune yatinoti body language. Kana ndikakuona wakabatanidza maoko ako uchitaura neni, ndobva ndaziva kuti uri defensive. Ndikakuona uri munhu asingakwanise kuita eye contact, uchingonzvenga usingadi kutarisana neni, ndobva ndaziva kuti uri munhu ane kakushushikana. Ndinobva ndati mweya wati moyo wako wakaremerwa uye une chigumbu, pane munhu ane chigumbu newe, munhu uyu ndiwe mudzinzari kwako. Kubvawo ipapo nekuda kwekufeya kwandinenge ndava kukuita, hauzombofi wakanzwisisa nekuzozviona kuti sekuru ava vatongotsvaga information kubva mandiri ndikavapa information mahara. Ndo yava kushandisa zvekare information iyoyo kuti vange vachizondipa zviprofita zvenhema. Saka vanhu vazhinji nekuda kwekusaziva psychology vanobva vatochema kutoridza mhere kuti sekuru munoona mukoma Nashe, inini ndiri kuita mari kudarika vanhu vanoshanda mumagovernment, ndine motikari uye zvekare nditori neimba yangu yandiinayo. Zvose izvi zviri kubva pakuita yandinoti basic counseling. Ndakazora zvangu bute kumeso. Vanhu vanoda mamiracles asi ini ndinovapa validation, ndinovapa zvuma, ndinovapa mvura ine salt nelemon. Zvinhu izvi zvagara zvitori necleansing effect.
ndikavabhadharisa mari yakawanda, ndinoziva kuti kana ndakupa lemon ndokubhadharisa mari yakawanda, unobva kuti sekuru ava nekundibhadharisa kwavaita mari yakawanda kudai zvinoreva kuti munhu anoziva zvaari kuita, but kwete bodo. Isu vamwe takatongoenda zvedu kuyunivhesiti, saka psychology yemunhu tinotongoiziva. Ndinomuudza zvinhu zviri mumabhuku edu epsychology. Kune inonzi positive affirmation, ndichiti iprofesi, un'anga hwabhadhara muna 2025 nekuti vanhu havachadi kuenda kumatherapist, vanoda n'anga dzinovanyengedza. Ndinoreurura zvinhu izvi mukoma nekuti ndinoda kuti vanhu vange vachizviziva kuti variko avo vamwe vamunenge muchitoseka muchiona vaine mazvitsvina, takazora bute kumeso, musingatozive kuti chiskiri chebasa tinenge tiri pakutsvaka basa. Asi kana mukazotiona vakomana tapinda mumaGD6 edu, haungazombofi wakafungidzira kuti ndivyo sekuru vaya unenge wava kutoya kwatiri uchitotsvaka kana basa kubva kwatiri. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndinokwanisa kuswera ndakazora bute kuface, but iskiri rekutsvaka naro mari. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavigwa chitupa changu. Ndauyawo pano ndine nyaya iri kundishungurudza. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 30 years ekuberekwa. Nyaya yangu yakamira sekudai. Mukoma, ndiri kushandawo muno muJoburg. Ndinoshanda pane imwe crash. Ndatova ne7 months kubva zvandakatanga kushandapo pacrash apa. Zvose I can't even complain. Kana mari yandainge ndichiwana pandainge ndiri kumastay in yainge iri mari shoma as to compared to mari yandiri kuita iko zvino. Ndiri kubata mari ine mumvuri each and every month. Kana murume wangu ari kufara zvisingaite, because kana kuronga kwatiri kuita mukomana she, kana mukakwanisa kuti pamwedzi munobata zvokuma 15k, kana kuronga kwamunenge moita kunenge kwakatosiyana nevamwe vanhu. Saka issue iripo mukoma, I just need advice. Munhu wandinoshandira haasi muSouth African but ndewe kuBotswana. Akaroorwa zvake nemurume wemuno muSouth Africa. Akandidaidza akati, you know what, business harisiri kufamba zvakanaka. Ndikati, sei madam muri kuti business harisi kufamba zvakanaka? Because tinenge tichingona maclassroom akazara. Akati, nyaya iripo, Hilda, not my real name. Ndakatora mari kubank pandakatanga crash. Ever since ndakatora mari iyoyo, of course you can see the kids that are running around. Zvose zvichiita sekunge zviri right, but I am deep in debt. Ndiri kugara ndichingobhadhara mari dzakawandisa on a monthly basis, and kana zvikaramba zvakadai ndinokwanisa kuzofa nestress kana kuzongosarudza kuvhara crash yacho. Ndikabva ndati you cannot close the crash because we are depending on this crash. Why mafunga kuti munge muchivhara crash? Akati Hilda, pane imwe nyaya iyo yandikuda kutaura newe. You are the only one that I can trust because ndini ndega muzimba anoshandapo ipapo. Ndikati, you can tell me madam. Akati, you and I, we are both foreigners muno muSouth Africa, so kune kung'anga kwandakaenda. Ndaenda kung'anga ndakaudzwa kuti ndinofanira kuti ndige ndichizowana one mushandi akavimbika wandinozopa ma-instructions ndichimuudza izvo zvaanenge achifanira kuti ange achizoita on a daily basis. Saka ndakabvuma mukoma ndisati ndaziva kuti ndinenge ndichifanira kuti ndige ndichizoita sei. So a couple of days ago vakabva vandidaidza zvekare kuoffice kwavo. Ndakabva ndaenda kuoffice kwavo, vakabva vanditi, Hilda, ndinoda kuti unge uchizoti pedei apo paunochinja mwana anenge aita tsvina from around 9 kunosvika kuma 11 am. Unotsvaka mwana anenge aita tsvina, then wobva wachizotora diaper after changing
dhaipa iroro unongoita sekunge wari kanda mubhini, but unotora tsvina yacho wobva waenda wobva wanoirasa kuseri kwemaclassrooms. Saka pachikoro apa pane kitsi dzakawanda dzinenge dzichingotendererawo. Hanzi kitsi idzodzo dzinofanira kuti dzinge dzichizodya poop iyoyo. Kana dzadya poop, hanzi ndozvichaita kuti business rake ringe richitanga kurana zvakanaka, akwanise kuti anga achibhadhara zvikariti zvaari kuowa. Saka pavakandiudza nyaya iyi nekutyawo kudzingwa basa, even though I did not agree nazvo mukoma, ndakangobvuma zvangu, but deep down I did not want. Ndakangoramba hangu ndakanyarara and I agreed. Saka ivo vari kufungidzira kuti tiri pamwe chete, tiri kuronga zvinhu zvedu tiri pamwe chete. As for my husband, I've not told him. Ndiri kudawo kuti vedare munge muchindibatsira nemazano kuti what do you think about this? Ndoita here zvandiri kuudzwa namadam boss vangu kubasa kuti ndige ndichizviita, kana kuti zvinokwanisa kuzotondikanganisa inini wachowo? Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisa nekundipa link, uye musazoudza vanhu kuti kunongo kuTikTok ndinoshandisa account inonzi kudii, because ndinotya kuti maybe murume wangu anokwanisa kuzongosanganawo neconfession. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndakanzi basa rako rinenge riri rekungotora poop, watora poop then wobva waenda wobva wanorasa poop kuseri. Hanzi kune kids dzinozoya dzichizodya poop yacho iyoyo. Yo, zvakaoma. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika uchitupa changu. Ndauya pano ndiine confession yangu yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai: mukoma, ndakatengeserawo mumwe muchinda Lexus yakafa. Munhu uyu akazoshayika zvake. I found out mainge mava mugore ra2024, asi motikari iyi ndakaitengesa mainge muri mugore ra2017. I was desperate for money. Ndaiva ndiine motikari iyo yandainge ndisingachakwanisi kuita marepairs. So paakandiudza kuti ainge achida motikari, ndakabva ndamhanya ndokubva ndaenda kune umwe makanika wechizimba anogarawo muno muPretoria. Ndikanoti shamwari, pane munhu ari kuda motikari yangu, kana tikaigadzira zvekuti inongomuka obva aita test drive, zvichazoitika kumberi ameno. Iwe uchiita kuti motikari iyi inge ichimuka, inge ichifamba. Azvechokwadi mukoma, motikari yakagadzirwa maerror codes ose mudashboard. Ameno zvavanongoita so vanongotamba nemagetsi zvekuti kunyangwe ukaita sei mukatesta nemishini yakasiyana-siyana, there is nothing that you will see padashboard. Unotongoona kuti motikari inenge iri clean, but motikari inenge isiri clean zvachose. Zvadaro mukoma, ndakabva ndachizoenda ndikanotengesa motikari. Ndakamutengesera motikari, tikatonosaindira naafidhavhiti pamberi pemapurisa. Ndakabva ndamuudza kuti shamwari, motikari yangu iyi ndiri kuitengesa as it is. Akati iri bore, there is no problem. Motikari vainge vaitesta ka ende vainge vaona kuti motikari iri bore. Saka vakatora motikari iye namakanika wake vakatesta. Makanika akafara akati motikari iri right. So after ndamutengesera motikari mukoma, ndakabva ndatombobuda muno muSouth Africa ndikatomboenda kuDen tikashare mari. Takashare mari namakanika ndikatomboenda kuZimu ndikatonotenga zvipfuwo zvangu. What happened after I really do not know. Ndadzoka fine kuno kuSouth Africa, tagara. Then come 2024, that was when I learned kuti the guy committed suicide. Saka muchinda uyu ndiri kugara ndichimurota. Handisati ndaudza kana madam paDen kuti ndiri kumurota murume uyu. Ari kuuyawo netambo ondipa obva ati kwandiri, shamwari, chizviuraya nekuti iwe ndakazviuraya nekuda kwekuti wainge wanditengesera mudziyo wakafa. Saka newewe chizviuraya shamwari. Pandinenge ndava kuda kugamuchira tambo iya, ndipo pandinobva ndanzwa voice remumwe munhu richiti ukangogamuchira tambo iyoyo unobva wafa. Ndobva ndatongopepuka. Saka iwo pedza ndiri kungogara ndichingorota
nguva dzose. Ndikudawo help kubva kune vedare renyu kuti what am I supposed to do, zvazvakadai ndinofanira kuti ndinge ndichiita sei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ndakamutengesera Lexus yakafa ndokubva achizokomita suicide. Zvino ndinomurota anouya kwandiri akabata tambo achida kuti ange achindipa tambo iyoyo ndige ndichizozvisungirira. Zvakaoma. Let us try to speak with him mucomment section. Hanzi ndoita sei because mudzimai handisati ndatomuudza kuti ndo zviri kuitika. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.